Commission yeZimbabwe Anti-Corruption inopiwa mamillions ema-US dollars kuti iite ma-investigations ekutsvaga vanhu vari kuita uori munyika yedu yeZimbabwe. Asi chinondinetsa chinondishamisa, commission iyi inopedza 5 years isina kana munhu mumwe chete wainenge yasunga ari kuita uori munyika yedu yeZimbabwe. Ukanzwa panonzi commission yeAnti-Corruption yasunga munhu ari kuita uori, inenge yasunga mupurisa wekanzuru anenge atonyoresa mbuya vepamusika 2 US, inenge yasunga mupurisa weZRP anenge atonyoresa driver wekombi 5 US. Avo vari kubvanzura mamillions ema-US dollars munyika yedu yeZimbabwe havasi kusungwa kana kumbobatwawo nekomisheni iyi vachinoitwa ma-investigations. Handizive hangu kuti mets dziri kuitwa nehurumende yedu yeZimbabwe kuti ndedzipi chaidzo, because hamupe bhodhi rekomisheni yeAnti-Corruption mamillions ema-US dollars kuti vaite ma-investigations ekusunga mapurisa ekanzuru vari kutonyoresa mambuya ma2 US mutauni. Hamupe komisheni yeAnti-Corruption mamillions ema-US dollars kuti vashandise vachiita ma-investigations ekusunga mapurisa eZRP vari kutonyoresa madriver emakombi ma5 US. Asi vanhu vari kuita uori zuva nezuva tiri kuvaona vachifamba vari mugotsi memutungamiriri wenyika, nekuda kwekuti vanhu ivavo vari kufamba vari mugotsi memutungamiriri wenyika. Komisheni yeZimbabwe Anti-Corruption inotya kuvatacha vanhu ivavo, ende vanhu ivavo havana kana musi mumwe chete wavakambodedzwa kuti vamboongororwa kuti mari dzavo dziri kubva kupi, ende mabhizinesi avari kuita kuti vaite mari idzodzo ndeapi. Hatisati tambozvi